Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita panapa pachannel yenyu yatinokupakurirai nawo mururimi rweshona. Right, mumazuva adarika aya pakatenderera mashoko emutumbi unonzi wakawanikwa muna Borodale Road wakadhambwa pedo nemarobhotsi. Pakuonekwa pakutanga kwemutumbi uyu naSecurity Guard akaona chiitiko ichi pakutanga anoti pakafungidzirwa kuti mudzimai uyu atsikwa nemotokari, asi zvakazoonekwa panguva yakasvika mapurisa kuti aiwa yakanga isiri motokari asi zvakanga zviri zvekupondwa. Naizvozvo nyaya panapa mhuri yeZimbabwe iri kutaurwa ndeyekuti Fungai Quinton Tawengwa ane makore 46 anozivikanwa zvikuru kuti inhengo yebato reZANU-PF ndiye ari kupomedzerwa mhosva yekuuraya Cordelia Masaletuleni wemakore 45. Tose tinoziva Britta Masaletuleni akambova tsvarakadenga yenyika yakakurumbira, ndiye ane hama yake iri kutaurwa panapa kuti yakapondwa, uye Cordelia uyu akanga ari mutapi wenhau. Naizvozvo mashoko aripo ari kutaura kuti boyfriend iyi Fungai Quinton Tawengwa uyo anozivikanwa achitevera bato reZANU-PF ari kunzi akasungwa uye ari kutarisirwa pamberi pedare redzimhosva nhasi. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe. Zvinotaurika izvo kuti muzuva remusi wesvondo ndo panonzi pakatangira hondo yaFungai naCordelia, sezvo vanonzi vakaswera vachimwa doro pamwe chete vari kuHelensville, asi pakutandara kwavaita uku vairatidza kuti vaiva nekunetsana. Zvinotaurika kuti vakazobva panzvimbo yeHelensville kumazuva rodoka vachiti vari kuenda kudomboshawa, asi vanonzi vakazonomira kumba kweshamwari yaFungai kuBorodale. Naizvozvo vari kuBorodale ikoko zvinonzi Cody vakatanga kunetsana zvekare, zvakazoita kuti Cody ange achiramba kudzokera kumba naFungai, asi pakupedzesera vakazowirirana kuti vava kuenda vose. Vachidzokera kumba vakanga vasachaende kudomboshawa, asi chakazotevera ndechekuti mutumbi wakazowanikwa munhu atofa. Zviri kuratidzawo kuti pakuferefeta kwakaita mapurisa, imba yavanogara yakawanikwa yakazara ropa mumadziro. Izvo zvakaita kuti pange paine kufungidzirwa kunze Cordelia akafa nenzira isina kunaka, uyezve kuti akashungurudzika pakusvika pakufa. Naizvozvo mutauriri wemapurisa Komishina Nyati vanonzi havana kunge vabatika panguva yaitwa nhaurwa ino, asi nyaya iri kunzi iri kuferefetwa nemapurisa ekuBorodale. Tinotenda mhuri yeZimbabwe, ndo mashoko atinawo panapa pachannel yenyu yeMbire TV.